I don't care kuti makaitirana ine murume, but ndoda kutanga kupa ma spiritual spectacles pamuri. Ntorrewo chair. This is spiritual spectacles night. Now I'm getting serious. Hello guys, welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time you go your panel? Please subscribe, comment, share, like, then over turn the notification button on because but no upload any video you'll be notified. Then again, don't forget to like guys. I'm not about to like a video, don't about to farm, so like. I bring another video. Enjoy. May God bless you. Say chair. Isso é o que sai do papo. Uyamugara. Ya gadzirire. Ndoda kuti mungotarisa kumberi uko mama rakaitanga ndanamata. Mwari wangu na baba wangu ndinonamata. Ngawanire kwenyasha mugore 2024 kutanga kuwana ma spiritual spectacles. Azive kuti ramangwana rakamira sei. Azive future yake. Nezita ra Jesu. Amen. Ndinosha miswa kwazvo namaba samakuru aga ose zinoino ndukunzwa kuda kudhomoka boys ra kunzwa kudhomoka kungonzwa kuti ka rikaiti tange takadhomoka mugore ra 2024 ameno zvinoitika pandiri ndinomboda kuzvidzora zvere kana zvangu ndibata kana paina akatora murume wemunhu ngaangosimuka ega nzandauya ipapo kana paine muroyi ngawe iwe muroyi chenjera iwe muroyi chenjera kubata kondwa chenjera ubata mushonga chenjera yeah, chenjera. Uri muroyi here kana kuti wakatora munhu? Ndakatora murume munhu. Wakatora murume munhu enda kumberi. Iwe muroyi chenjera. Ah, chenjera. Ah, chenjera. Iwe chenjera. Iwe chenjera. Alright, rakaiti zoita zvavaroi time. Mama where patents? Imi where? Mira ipapo tu. Mira ipapo. Pamama ngatarisa uko shisha maona. Ndaona murume wangu wekusouth ari pachirongwa asini nahana kundudza. Ato murume kudhara. Kutiza mwana ane 5 months. Uchimanyira zvirongwa. All I can tell you is chakanakira kuti uone munhu urudana naye, you can see future and you can know some hidden things. And I don't think kuti pane chekuvanza ini.
Kana ukange wabatwa chirwere, just be open. Tell your partner. Hazvityise. Madzoka muno muZimbabwe. Mamboona here vanhu? handina kuenda kovaona. Asvika kumba kwemuzukuru ndokwandiri. I don't care kuti makatadzirana ine murume handinei nazvo. But do whatever it takes kuti muende kuvana. Vana ndo vatinoraramira isu.